Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai vazukuru imozo kuti zvizvi zviri kuitika. Asi chokutanga ndichiti happy birthday to myself. Sekuru ndakura ndiri chidiki hangu mumba mana mai venyu, but aiwa makore adi afamba nditi happy birthday to me. Aiwa mapresents ndichiri kutambira vazukuru. Kana wanga usati watumira yako aiwa wakasununguka kuti unge uri unodi unotumira. So ndichiti zvakare happy birthday kuna his excellence comrade ED Mnangagwa. Anditi ndinoshare same birthday nani na president weZimbabwe. So ndonyaya ndauya nayo zvakare andinoda kuti ndike ndiri ndinokuzivisa kuti zvinhu zvaitika especially mukukorokotedza his excellence kwaitwa naSeh Calaz. Mbanditi ari pama1 kupage kwake kutaura kuno ukaenda unonozvionera. So listen, kana uri munyowani paSaint TV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe to this channel, wotana on your notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos every time patinokuinzira nyaya dzichipisa, you will be notified. Ndichiti zisalute kune vese vakasubscribe, zisalute for 40,000 subscribers. Thank you very much vazukuru. May the good Lord bless you zvakanyanya. Vese vanoshare mavideos, vese vanosupporta basa nekomenta, salute ndenyu. Much love. Anditi so zviri kufamba here kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Right, nyaya yandauya nayo ipost iri panapa. Right, this post vazukuru rakandwa naSeh Calaz. Anditi papage rake rekufacebook. Right, achiappreciatawo mutungamiriri wenyika achiti zvone aiwa nzira haave manake, hanzi munandi ndandi dzeroad. Anditi hanzi kunyange takatakura mabhebhi hanzi simba dzemotikari hadzicharire. Ndo mashoko atauraona naSeh Calaz ari papa mozonera, but vazhinji havana kufara nazvo kupage kwaSeh Calaz. Vazitanga kumuundura vakabva vatanga kutaura zvakawanda wanda, but chokwadi ndechekuti veruzhinji havasi kufara nazvo. Mafollowers aSeh Calaz aiwa aritori pacrossfire banditi kutaura kunoku. Vamwe vari kuti aiwa siya nenyaya dzepolitics nekuti dzinokukanganisira career. Vamwe ndo vari kuti ari kutukwa zvinyadzi nezvinodaro zvoti mukaenda kupage kwake dai ranga riri rangu ndairesigna nyaya dzesocial media because hakuri kuundurwa munhu. So ndochandangoyazo ndizokuzivisa vazukuru. Vamwe vari kufarawo nazvo kuti aiwa ndizvozvo zveshuwa road dziri kugadzirwa. Zvafanira kuti Harare Masvingo Road aiwa wamutserendende. Zvichingodaro. Imi munofungewo sevazukuru vasekuru Saint nenyaya iyi yanetsa mumastreets esocial media, nyaya yanetsa kupage kwaSeh Calaz. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, neSaint TV crew, pari zvino ndichiti much love.